Wadi kuti udzatsekura zva kuchikoro muri kudiwa. Ari. Ausanda bva kuchikoro. Ari. Ndakunyora kwatsamba pachikoro ini kuti hey vakachongo muri kudiwa chikoro. Muzukuru wenyu kwazodai. Muzukuru wazodai. Wadi kutaura kuseni. Sakura munonetsa nakusenda kubikira chikafu kumbera. Osaka urati kubika chikafu ndo kwandanetsa ini. Ndo kwandanetsa kubika chikafu ini. Andina kupa madrink andapiwa kuchikoro. Itikoti drink itwi. Andaupiwa kuchikoro. Andaupiwa kuchikoro drink. Ndipe kuno. Auna andida kupiwa drink kuchikoro. Maripiwa pati. Yo zo wanunira muromo nokuti ndakupa. Ndo zo aunyatsa kufarira nokuti ndakupa drink wakufarira. Kugutisa nokuti wanunira mazowe. Ndo kuti hey sekuru. Chino mwana. Unene kwewe. Aiwa. Unene kwa mwana inu munhu. Ndikabvunza ndatadza here. Chicha muno. Une chinzimbe. Wogwa nomwana munzi. Wakanyatsa kwana ero. Hauna mbokwana. Kunewo wakuti ndakwana ndotokureverera kuti. Iko hamuna kukwana. Wapopotegwa wadi. Ndapopotera mwana ndapokupopotera. Mam chitaura chete. Naina kutaura kwanaita ndapopota. Moza somondigezera naye. Andizvo ndobvunza kuti moza ndageza papi sei. Amuna mbogeza. Saka muri ndagezei. Mundigezera papi. Ndangachirevera ndichekuti mwana uyu wahungu hangu ndinakwana ndaichobvunza kuti munopopotera pwere kuyadini. Naiwe ndambokupopotera kubva kwandaita newe kuchikoro. Saka wai muchitaura zipo iwe. Tawazve muri kokoko muchimazwa ari pamusoro. Ndiri kubva kuchikoro. Chikoro chasvika chikanditi ndiri kurega mwana asina kugema. Nomwana wakadai. Saka munobva naye kuchikoro neunifomu idzodzi. Ndindakatotenga iyozvi wangu akatochena kuti angati izvozvi ndada mwana school committee. Vakati ndiwe pakuzoona kuti mwana haana kugekwa. Mwana uniform yapera maoko nekupera nhingi test yake. Saka ndozama muchimupopotera. Zvipi? Ndachivavira chikoro. Kuti sei chikoro chazondidaidza kutaura pavanhu. Ini ndafunga kuti muri kuvavira mwana. Saka ndati makutoita child abuse izvi. Ani? Imi zvekumwana. Uyu muzukuru wangu. Amuna, uniform nebhutsu ndindakazvitenga izvi. Amuna, handini zini? Ndingatengera. Kana nyange muri imi. Saka munokwanisa kutenga drink muchadza kutengera mwana uniform yakanaka. No nasingeni nebag rakanaka. No mashangura bata akanaka. Dzochikoro idzi. Samura mukurwadzwa ne drink randatengera mwana. Handigwadzi no drink ndogwadzwa noupenyu hwomwana iye zvitasai mamurovhesa hameno zvamunomudza kwamunobva naye ikoko kwamunoenda kana muna muchiuraya fundo yomwana. Fundo yemwana? Yes. Pachambozimba. Munambondiramidza kufunda. Saka muri kuti ndiri kuramidza fundo yemwana izvi. Kana motora mari mombomwa ningiriki ndoera uko. Saka January uno watotanga January wakatondipisa zveku. Kukupisa ichiko muri mungabhombe chokovhani pamari yomwana. Zvo akanzi namai akandimutengere ma-airtech. Handiti? Angapfeka ma-airtech mwana musikana muno. Aiwa, apfeka. Mari ndobva ndaimwa paKrismasi, handimboiregi. Maigotengera mwana Basa ndadamwa. Ndikandiene ndakavhara mino. Pachikora. Saka maita makadzivirira handiti? Ndo andavharira corona. Muchichengetedza utano? Nechemapureti chidhichauro ichi? Mapureti api? Haichisiri icho chinodiwa chokuvhara. Unongoone brand dzokugwaridza. Nambaudza sekuru ndichokupurisa mandiro. Chipi? Ndoyapukisa mandiro ichi? Hachisi chandakatengerwa nemwana wangu kuti ndivharise mina handingatsoka ndikone corona. Ndechemapureti ichi. Uyu unongo unopengawo futi. Iwo zo January uno nekuti kwane January ndopa ndakunzi ndechemapureti. Sekuru. Sekuru wangu vanamwera vari mukapeti zvinovabika nyama vanondisira supu yega. Umfana uchagarawo. Naiwo ndandotanga kudla supu. Munhu wozodla nyama ende ndaziya ini. Waika obva kumwana hatisisita marutsa isi kana kuti amaburitsa muromo medu. Asvipwa nemwana. Yero kadamba iro. Chiri waika kuti rinovavire kana kuti rino. Unaenda namai vako here? Saka hani maona kuti kana munhu unoenda namai vake. Unenge uchida kuti anditi ndakashata ini. Hapana mwana. Alright, nditauro racho ramai vako. Toona tiita ramai vako. Imi munotora chenji chamakapiwa ichi handiti? Chamaka. Sheve dzangu dziremberere. January uno. Hadzimborembereri. Hani munomuchengetedza utano. Alright, chandaona nje kuti imimika muri vaviri. Mungati ndibve pakupesana, muda kundipesanisa nditi newe. Saka chisarai muri vaviri. Handizvo. Chisarai muri vaviri. Mwagadzirisa nyaya dzamuri kuda. Iwewe uri kuda nyaya neuyu. Iwe uri nyaya neuyu. Chisara muita nyaya dzenyu muri vaviri. Ndakusiyai pano. Aiwa, hazvisiri izvo. Pai. Mwana uyu kani hani munoenda. Chisara mutaura nemwana wacho. Aiwa. Iwewe nawo chisara mutaura muri vaviri. Kwete, handizvo. Iwewe sekuru ndevakwa. Muape zavari kuda. Chivapa. Dzenzara uri kuda. Dzenzara uri kuda chivapa. Imi mwavapa utsene hwenyu. Musireka drink. Drink rani? Vana. Sekuru vako. Sana. Ndokena mosarana. Sarana. Sekuru vako. Vainda nedrink asi tevera hako hauna zvaungaite mwana. Sekuru wangu asemona iyi bhutsi. Inga zvinopisa dzidzisho. Saka ndiyo tonzi bhutsi yechikoro iyi. Ndiyo kanitenga ichi bhutsi yechikoro. Kumwana akasvika sewe kudai. Eh. Zvakaoma kubva iwa iwo sara mwe moyo chitevera ndisekuru vako ungadi.
hapana zvaungaita. Kana bhegi ita semwe bhegi randinotengerwa namai iri rasvika makusakara. Komana. Saka ivo vachingotora mari vachimwa kudoro ikoko. Zvakaoma. Rasakara chaiko munhu unoseka chikore. Hapana zvaungaite muzukuru ndisekuru vako handitika haungavarasi. Pamwe dzimwe nhambo vachachinja ichi unhu hwavo vagenge vakurangarira kuti unofanira kuti uve nefundo. Hapana zvakaipa chikungovateera iwe muinde kumba ikoko hapana zvaungaite. Kuungadini? Tara wakaoma uyo akomana. Kuchengeterwa wakadai uyu. Zvopisa tsitsi. Amen. Ngatigongoona kuti zvinopera sei. Wanoita neko bibi? Nokufamba shaka tabva kure kweso. Akuba dhuze wana. Ayo kwapa tukwenda. Tiri mudana na mukoma kari kuri. Ayo tabva kwa Harare tuyapa napa tuenda futu. Kanga tatusvika ndadze pana manje. Chino nadedza vauye kuno. Manje baby zvinozoita ndishiza kubva kumunda kumanja. Zvina tiri ndovabeza kusakura manje andori mari makana kutambiwa. Ayo akana. Pano kutambiwa manje kagara unozozoita manje. Ayo ino nadedza vauye. Ayo handi kana ndiwashiyedzika bhozi ndikaenda ndigamubvunza nezondiwandira manje. Ya ndoshinga wana baby. Aiwa rudi ndize ya. Panita neko. Mai guru. Washima shimiga. Aiwa yewe Itambire ko. Ndimatorora guru. Na umshando. Masvika nguva. Kutosvika kungoma. Kama. Akomana. Tini. Iya kan. Iya ngomona ngakura. Titambire. Utambireko. Akomana. Iya kan. Masvika nguva. Akutosvika kuno mungoma. Aiwa ndikuzoona. Ikane. Ngomatitsika kuseni nguva. Mungoma mabhazi aya inetsa manhera basa kamaita zitosvika makusena naye. Aiwa magona akomana. Antika gari modongora na mukoma azvizona kungoti Harare Joni. Nokuti yangobva Joni dzokera muHarare chingoda ikati ndinemboona na mukoma nguva yekurima ndimposiwa mukadzi wangu kuno. Kuzomusara chitongorima kuno. Kusara ku. Ndimainera. Ndimainina. Kuno gandisare. Kuno ndosara nchite. Amina asi ndo maininera. Ndo mainina. Asi mandina kuzwe nezvangu. Ndapenda ngo. Ayo handi. Aiwa tichafara kukuzivai. Tafara nokuzivai. Mobata tese pamwe semhuri. Zvamaona tingoenda kumushando kudai. Tatingamboti Joni kusvika pakurima kusvika mukoti tatamboya nemhuri. Aiwa gona. Kati hazvina kunaka ngatimbosanyira hama. Sekuru wa Biggs. Titambire. Sazvino mukagoti yoso matoro apa mapedza. Makutozorora. Ko ndimi zvenyu. Tisu. Ndorega kuzorora musana wena wakandibata mazuva ano. Ndimbotorwa. Konoda kutotema mengo neve vakachongwe. Kweyo iwani ino. Aiwa kama uya muno achangoroora mumapinda muno makuda kutotema mengo. Saka zvine basa remukadzi wangu unozvirepi? Aiwa anotomira kupuwa. Kwandinopumira kupuwa. Yosabhuku makwera sei? Isu taswira ameno imi. Takwera isu. Munaika wenyu uyu. Makadini. Tiripo makadiyo. Ndakarora munhu ane hunhu. Yozova nguva yenzungu ino. Nguva yamabagwe. Nanimuona? Wagara uyu. Utori muroora wenyu. Muroora wenyu. Ndikona ndakidhibhazi. Sainda mwana wenyu original. Anoziva iri muzukuru wake. Saka uyu wato muroora wenyu already. Saka ndapinda. Uchingouya ndobva ndatopiwa kandiro. Kandiro kanapfumba unobva kamo. Hatina kupfumbira izvi. Pakapfumbira. Makorokotoka. Zikorokotedzi. Asi zvotaita manje muzukuru. Iye zvino wachibvisa wakamabhachi tariraone kuita perengende Saka uchigeza zvese ubise uite take off ndezvokusevenzesa izvi. Sabhuku mukati muchiuriremi. Pamusoro esabhuku ndinyatsokutonga ichaizvo. Saka sekuru zvamuri kuona mabhachi angu aya makutoona sekundotora usabhuku. Sabhuku ka. Kwete ini ndiri kureva kuti kana munhu aroorawo anga achiita zveutsvina ombochinjawo ochena. Mai sabhuku nasabhuku mamuchitohuita runde hwenyaya dzangu inini. Kwete. Saka ichapindira papi? Madam, pamusoro inyi madam, da kutonga sabhuku namai sabhuku. Saka sabhuku namai sabhuku, mukuru wati mama akatogara makatovhiya nyaya dzangu idzanditi. Chamaida nechokuti ndigare inini, ndiri bachura ini. Aiwa, ina handina kudaro. Ndikutobvunza kuti makamadana rini? Nani? Musikana wenyewe mukanga matorora. Nezera rangu rino, ndoita kunge kupfana kwemuraini uonekwa ndichidanana nevana vavanhu. Vanhu vangasavhunduka. Unofaa kuda munhu wamuroora, kwete kuda munhu usati wamuroora. Munhu zveda unge ndege izvo zvekuti munhu angopinda mundege wosvika achingogara mundege haana kumboziva kuti ndege iri kubvepi. Aiwa, isinoziva kuti vanhu vanodanana vombotora mazuva
vachidanana vachifambidzana vozoroorana. Koi Ndozva makamaroorana kuita nguva sabhuku pana urati vana venyu varombodanana navo vamboteedzana. Ndizvo. Koiye munhu anongoti kungodanana nekundotorana. Takambodanana resu. Atikamboona nguva yekumbodanana resu. Ndezvemubhazi kaizvo. Mubhazi mupi? Sekuri ndakambokwira namabhazi mayava. Mavanongofamba imomo. Ndokunge atora nguva iyi nekutodanana nekutotorana. Inoita imba kwayo iyoyi. Handioni kudaro ini. Ndodzamunoona dzinongoputsika, kudai dzaputsika. Ya. Saka sekumura kuti mubhazi ndakasangana nemubhazi. Ndezvemubhazi musikuru. Iye munhu ungamboongodaro. Chivanhu here ichocho chakadaro. Sarai nechivanhu chenyu. kuti zvinoitwa sei Ndokana musingadi kudzidza. Ndokana musingadi kudzidziswa. Dzidzisai with your technology. Shandisai technology yenyu mudzidzisane. Neunhu wenyu uwowo hamuna mamasika ekumasikisa. Yazva mukurasa pinjisi yakaita medu iyi. I use it. Chidho chacho kuda kunetsa kiya cho. Zvakaoma kani. Ndapinda guru muno. Pindai pamnini. Pindai kani. Ye mugare nepapa maine. Muchigara chipapa. Pasofa here. Pamunana sofa wani. Muno muna kama sofa bench iri kanjo panotogariwa. Patori nakote pasi. Manje pabenchi panozoita Gare pana. Naro sakura ine guru. Mbichana Wakomana kani. Saka totsvaga ngoro here tiende kunotakura zvinhu zvamauya nazvo koko. Zvinhu zvipi? Grocery kane masaga mabhegi Grocery ripo. Tanguya nebhegi redu. Grocery. Hamuna kuenda mabhegi maunde? Akana. Tanguya nerori bhegi redu nemafoni edu chete. Indai choti mombe dzedu chero masaga akakura sei dzinotakura. Kuna chiriko zvinhu ratisa kumba kwedu kozoya branch akabvisa. Iwo akabvisa marumba kwedu here. Hapana kana chakabvisa zvinhu zvese tatakura tikenda nazvo. Tanguya nebhegi redu akuna zvataya nacho zvemagrocery zvotatu ayangoro kubva kuroadboard kuenda mba kwedu nezvinhu izvozvozvo. Kozoya hapana kana chakabvisa. Iwo akabvisa ikweyo. Hapana kana chakabvisa zvese taendesa kumba kwedu isusu. Mane makore mangani ko muri wese nai. Ndaibvunza zvakadaro. Uya akayarini kuSouth. Akara kuSouth vanhu patikasangana ipapo. Saka ini chikakuleta kubva ipapo kusvika nhasi. Maiguru azvisinganesi manje maiguru. Chingoitai kuti munguva vesera moto vafana kubika. Ani? Inini. Kuti se gabadze gasi tibike gasi moto. Gasi makazotenga? Aiwa hatina gasi pamini totobika nemoto iyoyo. Aiwa. Moto yapanja kaipa vanojaira zvese. Iwo gavabike. Itobikai. Nema dzime Aiwa, tinopa kumaifonza sha. Mutoita zvekubika. Haina ndingamboshande izvozvo. Hanga. Mupenga here. Uine munosavi. Ndio lausa umbishe here. Kunobika. Kunobika? Mupenga here. Haushure here. Wangobika usavi. Ndanodzidzira. Ya usavi wakudzidzira here. Uri kunoita zvinhu zvingano uri kunodzidzira kubika unoda kubika usavi. Wangobika usavi. Ndanodzidzira. Unopenga. Wanga ndakambotenga usavi pano ukadzidzira kubika. Sekuri munasitenga nyama here. Ani? Saka iyi yandapiwa iyi kumatepa iyi. Ndo yawakuda kuteta yako. Anditengi mavheji pana ini. Mavheji kwete nyama ka. Dzosera muromba. Ndivhiringidzira life yangu. Ndikula zvikamana iwakuda kutora usavi humwe kunondivhiringidzira life. Sasa home fridge. Sekuri munatenga firiji. Munatenga firiji. Zvemasere zvokuti ndisandatenga firiji. Isa panotonhorera. Nai. Stop it. Mwana muzukuru. Ndapiwa usavi ndo hwakuda kuti hwako. Wakuda nakigwa nako. Asa unakuguta kwapiwa nyama. Saka wada kubika imwe. Kurongeka kudai. Lepo down to top. Zipo converse. Lepo ma-headphones anodhura. Ma-bluetooth. Kuchoni kwakarongeka. Makaropafadzwa ini. Mwari anokudai ini. Seriously ma-headphones totorova ivhangeri chete. Hapana zvimwe zvakuchadapo. Ivhangeri ndiro rakarongeka. Yes. Kumapasi mazhinji atinoziva isana asina rasa. Kwa ini mune rasa ini.
Alright munhu waMwari. Reke ndinyatso kutsanangudzira. Tikaenda muBhaibheri shoko raMwari, tikavhura 1 Samuel chapter 1. Kune mukadzi anonzi Hana. Wakaita makore asina mwana. Akachema kuna Ishe. Akati Ishe, mukandirangarira mukandipa mwana mukomana, ndichamupa kwamuri. Angave urwe chiso, angave urwi musoro, harisi robvudzere. Pachirungu inototaura kuti no raise upon him. Pastor. Yes. Regai ndimbosvika kakumba uku ndimbonoona kuti ndingakugadzirirai chi chamungawane chekudya. Ndimbonosvika ndione zvekuita izvi. Alright munhu waMwari, mufambe zvakanaka. Mufambe zvakanaka. Unoona munhu waMwari? Nawiripo nyika yarasika nekushayiwa zivo. Manzwa, makungoda kuenda kuivhangeri ramunobirwa mari. Ndona maakufungidzira kuti ndo vanhu vanoponesa. Pamusoro munhu waMwari. Panyaya yekuti bata ndipo kuti pamatara nyaya yeBhaibheri. Pokuti Hana akayamwisa achembera. Ndine dambudziko rangu nemunhu waMwari. Mudzimai wangu kuti aine dzongoita 5 years dzisina mwana. Ko iminyaya yekutaura pavanhu here. Aiwa mambobvunzwa. Munhu waMwari ukaenda pazimo ndopedza nyota. Alright, rega ndikutaurire chinhu wanu musaite bopoto gakavari diwe. Ende mishoko raMwari. Tikaenda kuna Matthew chapter 17. Muri kupanyatsopanzwisisa mavhesi amaifana kuti mumanyore. Vhesi ya 21, Matthew 17 vhesi ya 21 inotaura kuti zvinhu izvi zvinouya nekutsanya nekunyengetera. Chiripo ndechekuti mushure mekunge Ishe Jesu Kristu vaenda kugomo, vaina Jacob na Petro na Johani, vakachinja chiso zvese nemapfekero, kukaonekwa kuina Elia, kukaonekwa kuina Mozisi. Vachidzoka mugomo vakaona panze pasi pegomo paine bopoto ranga riripo. Bopoto nderei remwewe tsvina wangotadza kubudiswa nema disciples anga ari pasi, vamwe vadzidzi vanga vari pasi. Saka chiripo vakabva vatsanangudzirwa kuti imi mune kutenda kushoma, mukave nekutenda kwakakwana, muchatora gomo iri richaenda mugungwa. Mukatora muti uyu, makarayira kuti muti uyu ende mugungwa, uchaenda. Nekuti mune kutenda kwakasimba, chinodiwa kutenda. Sara akaita makore akareba asina mwana 100 years, akanobata mwana. Saka hazvityisi kuti muve nemwana. Mwana anowanikwa nezita remuponesi akasunungura isu. Ukavhura Jacob chapter 5 verse 13 kunosvika pekupedzisira, kunonzi ndiani ari kurwara pakati penyu? Ndiani uri kutambudzika pakati penyu? Ari kurwara uyu ndiye ari kurwara, ndiane pfuti isina mabara ushu. Imi dai matombobetsera ushu vaone vakuru vekereke vamunyengeterere. Hanzi kunyengetera kweanotenda kunoita kuti munhu iye apore. Elia waive munhu akaita sesu, asi wakanamata. Mvura ikaita 3 years isinganayi, ikazonaya zvekare iye audzwa naMwari kuti ita zvakadai. Saka hazvirambi zvemwana zvinhu zvidiki diki izvi. Zvino mwana ngotoro chi ana Hana vakayamwisa vachembera, ana Sara vakayamwisa vachembera. Saka hazvirambi. Yes. Ai. Daizviziva zvangu kuti kunaya kwaichaita ikadira ka munorigadzire. Gadzire? Bridge izvi. Iwe. Ndogadzira bridge imi mani. Marigadzira wani. Handi kutogadzira kuti munyazogadzira matanda enyu aline apa. Mvura iwane kupinda nemunyasi. Munyasi? Munyasi kama handi muda kusimudzira apa matanda yamu nesimbi nematombo yamumavaka zvakanaka. Hapana chandinombovaka. Kumba kwangu kuyezvazvo ndikutoshaya huni dzokuti ndinyatso kubvuwa. Saka apa ndo pamaona pamunotsvagira pane sango pane matanda chavo akasvimba. Saka muri kuti kutovanda kwamuri kuti muri mukuru kudikitira kudai muri kuda kuti muvikwane huni pano. Da kutobva nehuna. Dziri kubva pano kupinda nemotikari dzichiinda koko. Nemota neni. Zvemune minene neni. Ndo matanda muti masvinu epa bridge manje. Ausanga dzimwe dzanonga ndaiti. Panoerera nomvura. Papi. Road munoiziva kwanoenda here kuti vanhu vanokaka gwendo vachiinda kupi neroad? Ndakambokaka gwendo ini. Saka munoti moti dzichapinda nekupi? Pai. Ndine mota mumba pangu here. Ndine mota mumba pangu here. Idzwai sekuru. Ndakukubatsira ndi munhu. Ndakaisa mota here pamumba pangu. Hamuna kuisa mota. Tine mota dzekanzuru dzinoenda kokoko. Tine mota dzezvipatara dzinoenda nekoko. Dzamapurisa. Saka dziyabuda nekupi? Kwamabhazi. Mabhazi. Hamunotengi feterese. Anojamba pana. Achinda. Ndida kuhuni chete. Conference hamusi kuinda gore rino. Handisi kutora mayankwe. Ndura kutora matanda cheta. Saka munondiudza kuti pachiyambwa nokupi? Papi. Ipapa. Nepagara chiyambwa napo. Kandi mune matora matanda acho saka bridge racho nera papi? Matanda anoshamisiri. Anoshamisira matanda vhiri remota ringatadza kuyambuka noti kwaenda bvisa matanda. Hati ndimana wakuru wate chiti vakai musha muvake zvinhu zvose nenharaunda muite development. Muchandiita judgment. Haisi judgment izvo. Muchandiita judgment. Takonita judgment papi? Haisi judgment, tobvunza zvamunoindira mberi izvi.
Saka dzoka shure here panyaya kundura kunodla sasa. Hamuendereri mberi pazvinhu zvatiri kutaura kuti iri bridge ndo panodarika nomwe dzimotikari. Mugwagwa kana nomi munopfuura nepapa nemwombe dzenyu namadhongi muchipfuura muchienda uko. Ndaramba here kuti bhazi ridarika. Saka muda kuti community ipfuure nekupi? Kupi? Ipapa. Zvine basa recommunity zvekutaka huri. Sekuru munoziva zvimwe zvamunoita zvinobhowa chaizvo zvinobvisa vanhu pana Mwari chaipo. Uchandini divorce iwe. Iya zizi ndoa kutondikanganisa kuti nditsvage huni pano pachibridge. Zvino kana pamatare pawaniko pogadzikwa zera renyu. Zera rani? Renyu. Kuti ndini? Mambo achinzi unotonga inu munhu wasabhuku. Dai mine pekunyorera izvezvi. Nambo kunyorera mavhesi ekuti anokusimbisai. Yes, dai matomhanya izvezvi. Yes, peni nebepa tikunyorerei nekuti mavhesi iwayo anosimbisa. Zokuti chino chamunoda chese chinoitika nezita rake. Aisu takatotumwa. Kwete vanhu munofungidzira kuti vakatumwa, isakatotumwa kudarika ivo. Yes, zokutoti ivo vari kutokopa kwatiri mazuva ano. Yes, kana mamhanya munhu waMwari. Musanonoke nekuti mukanonoka ivhangeri rinokusiyai. Yes, munhu waMwari hapana chinoramba. Manzwa, isi takatotumwa. Vakatumwa vaya vana kutumwa vaya. Isi takatumwa. Paulo paanotaura kuti ina ndinyare neevhangeri yaJesu Kristu nekuti evhangeri ndori nesimba rekundisunungura. Varoma chapter 1 pavhesi ya 16. Mumavhure magwara ndiri kutaura. Mataura kazvinzwa mangwana mamudzokodza zvinhu zvimwe chete itoite plan apa rasi kupedzera nguva. Shoko ndiro rakakosha. Ayewa shoko tarinzwa. Rasta buditsai madhiri chete atukoita madhiri. Madhiri. Rasta. Ndeapi? Amusanyepedzera kudzunga. Musatenge musuza ndikutaura manje. Anditombogete. Buditsai tingomuona ava 2 minutes. Buditsai mbanje apa makutoba. Titaura zvimwe shoko makutoba. Vanhu vaMwari buditsai mbanje apa. Buditsai imari. Vanhu vanozondiona sei? Vanozonditi chi? Hapana munambokona. Buditsai imari. Dzikuita 10. Ndipei. Musota zina basa izvi buditsai to. Musazota imari. Totora nhorondo izvi. Musazotaurika kuti ndipei madhiri. Akuma, Mwari ari kuti siyai mabasa akaipa. Mutsvage Jehovha. Mutsvage Mwari nguva ichipo. Isaiah 55 vhesi ya 6. Tsvagai Jehovha achiri pedyo achawanikwa. Yes, kwete kuti murarame muri mabasa etsvina. Mabasa etsvina haana basa. Tinokandwa mukuraswa nazvo izvi. Ngatitsvagei Jesu. Ezo munhu wese akuzwa ndani. Darura. Choro ndamwa. Choro ndindamwa ini. Ndimwi mariva manozana. Ndindomwa inini. Vakachongwane mukadzi mukiri. Aiwa dzoka kuno. Undinyare. Dzoka kuno chinyarikani. Naye chinyarikani unoenda uzinondiona. Komuriseka wakachoke. Chinyarikani. Uri munhu ane respect. Komana. Komurisei. Ini handitsvairi umba ini. Tauya naye namagumbe zemurara. Murara. Ukuona? Tauya naye. Tauya naye. Ndindoka ndakarora munguva yekunaya kwemvura. I'm married. I married his wife now. Alright, kutongo wati makarora kumabhawa uku. Ndawati kwai watenga inivheta. Kuridza pamba pako. Una muzukuru wangu akachena. Ndakatengera smart mulaina. Madhamu yangu ndiri kuiroedza bvudzi. Ikuti makunun'unu emaodza moyo kugadzira musoro. Makunun'unu. Dai. Ndanotora chimbazo. Ndine mari sabhuku. Vanozviziva kuti akachongwa nemari. Isi never unoona kuti ndatengera mukadzi wangu fone from cardbox racho maisako. Mamoratsa cardbox rapano kwaona kwapamba pa. Marisasira papi. Manje kana ratsara kumashure. Angatadza unorowana. Angarashika here kunotora cardbox refoni. Ndatenga mabroom. Ndatengera mukadzi wangu mabroom. Papa town. Ndabana pa town. Padrop. Madan tazondora makadbox. Ndamuratidza I want to prove it. I won't prove it. Mano pabaso bara madam ndopopaso. Ndambokera mukadzi. Aiwa, mukadzi andakera ndewako here. Ndokupaika na mama musaguta. Ndakuta nemari yemunhu. Aiwa handewo. Tauya naye
Tipinde mainini. Pindai. Mai mwana. Ndimo. Dambozi. Garai papa baba. Maini nasi matobika. Ana kupika ndobike. Kota ndika mabika. Anamba kana mbike. Asi matopedza chingwa chese. Ana ndobva makusenza makuta bike. Pedza nguva izvo chinga chinenge chiri. Lofu. Shishoma chese. Bana 8 9 10 11 ngozinozi. Mamdo ndichi. Mukoma zozopedza chingwa chese. Ndizvozvo maitira kutoitawo mainini pano ina achandifadzima. Achakufadzei? Kuti ndingagofarire zvinhu zvakafanana izvozvo. Kudya. Kokudya kune basa rei? Muchidya makanga matepa. Ndini ndikufadzei mukadzi nanzita basa rei manje. Ndizvo ndingotaurawo Saka mungadokupotera chingwa. Iyo nyarara. Nyarara. Mungadokupotera chingwa chine basa rei? chingoti katikwanise kudya tose ini nevava tose izvi tabva kumusangano handimuona nzara yacho tichomanya-manya zvichisvika kumusangano chinzi tisiri tinonyora-nyora zvinotosvika pano towana hapana chikafu chitabva kutakatiya kuti bamini masikodla pano maiguru venyu vadlene ndigodlawo maiguru anobika motongogadza sadza ipapa motema nyovhi umwiri handiirimo nyovhi yakatungira kana kutema bonongwe ndo unotoita temai bonongwe tiyakatopera atiyapera tipedza garo naititese kudaro nyovhi inogona unonoka temai bonongwe mugadze zodai kuri kuti ndani chimwa ndisina kuti mimi mamuchititi wakachongwe kumba kwenyu hande hapana chandinachimbotadza kutoita Atakumurisa here nevakachongwe. It's not never. We happen. I looks your friend. I looks your friend. Ndikuratidza shamwari yako kuti iri musmart. I buy my brooms. Kana mai wako asingatengi mabroom, I for sale it. Ndamatenga kudhara. Aziyo. Mangwana about it. Sekuruma kadi, sekuruma sirase, sekuruma korokoto, tota soda kurorwa iwe. Wada ndikurorebo ndadza kurora this thing woman. Ha? So aimamirira kuti muri tu muite michato nini. Ndo taura musoro bhanguza. Taura nevanhu vako vatsiure. Kuti muchimoresa vanhu. Atitaramorese renaini. Mukindepi? Amuna huni. Mukindepi? Tikuenda kumvura. Oye madam. Ndakwenda kumvura. Handidi kuregera vanhu vemuraini vasina nebasa ma. Rega ndinde kumvura. Mufambe bo. Konayo. Mari yotenga zvinhu izvoyona. Zonze Haisi mari yangu yawashandisa iyi. Mari yangu yebhazi isi yawashandisa kutenga zvinhu izvi. ndinoshedza mari zvatinga mukoma Haisi mari yangu zvamakuita ka. aiwa Nemukoma wangu. mukoma wangu atenga haana kutenga mafuta Imi banguru. Ndozvamakuita banguru makufarisa manje. kuti Makufarisa manje. Nemi meguru. wangoitaka wati watigonerawozvo ukati mobatsirika nepapa kochi chakaipa izvezvi rasta ari kuuya apa pane madzinhana mari iyo ndechida kutoishandisa imakushandisa kutenga izvozvoka kotangoti matibatsira pandi muri pamwe chetere makuda kundibuda manje makuda kundibuda rasta akawaida mutichi imari yangu yamukushandisa zvisineiti rondo rinondakarimisa vanhu abosi management dzandakaita apa kapa matepa yeseka ekutochema neni apa ndakagarika soro rinongogadziriswa hembe ndinongochinja pese pandadira apa kurima kwachona izvi ndokunonzi kugarika manje kudya ndongodya zvandoda zvese pana chandiri kushaya but nawo iyo ichanetsa ndeyemwana manje nawo yemwana apa bosi vakachongwa chona mangwani vakarara pasi indorara pambedha rara pambedha indorara pasi apa pachaita mahwana pachaita mahwana but ezvino handakaudza kuti vavake saka vakavaka bosi zvokuchiramba tichigara muchimba chiya chiyayo hazvichaite saka vovaka vakatenga mota tepa yese futi ndinenge ndikurira ndinenge ndine mota vakachongwa chona vagona kudrive kuita plan yemwana vakachongwa varara pabhedha rara pasi pamwe musi ndoswera nomuka chete ndakavata mumachira mavo tisu matepa
Oh, Kachongwe. Iwe uri kundipandisira mana usi kuona kuti pambanda dzoka uku. Nisha membwa iyoyo. Dzoka mwashu. Nei, nokuti vanhu vari kudamba mwa kuda kupinda chop. Ndozo kufamba nemazukuru ava. Ko chi? Eh? Chi? Chivi. Chiro chamuru netsane papa. Pana. Era papa. Abizi vanhu vari. Vakachonga muchanhongerera kungonhongera mukuchidiko chidyoicho chi. Tiri mumatepa. Aisi. Ko inyama yandatusirwa namama yandanzi ndigoche. Safata one bruvos. Sanda swika good time. Ndasvika good time. Yakanaka ere. Unaanza ndaita matepa mu. Is. Ndakutozva kuti izvi madho izvi matepa. Nozwana? Ndichitengesa izvo ndaine muzukuru nesaga iyo. Ndokuti tikwana mababa. Handizi. Tobva tapimibwa. Totoenda sepano. Muchitengesa izvi? Hapana here changa chasara mungandipawo tango sike. Iyo garapasi. Uda kundiyepi garapasi? Garapasi. Ada kuti pazvetiro wani. Every day rungo uyochitora order but ausundipa mari. Safunga kuti ndorarama sei. Mari yatinenge siya batana zinera. Ndopane benefit rangu, ndopane kurarama kwemhuri yangu. Saka unofunga kuti ndoita sei? Zvimwe wenyu. Hapana, zvibudi mhuri yangu inofanira nzara. Ndopa ndorarama. Ndinadzo gozha but ndichatokunyima. Kubva notenga mafuta. Ndidya njonjo padeni. Haya ibudi. Tombobudi. Ndinzi rasa. Iwe rasa rida kugezwa, rida shampoo. Saka chinitambidza. Ndinotambidza. Ite plan apa rasa ndokupei mafuta. Alright. But zungu mamanyo atu aiwa shoma. But tinoreva mafuta. Mafuta alright. Apa square. Ifo. Yes, apa ndotobikisa masamusa. Aiwa Jackson renzara rakutonobikwa. Ndakutonovabikira. Flour yanga iripo, mazaya yanga ariko zvese. Chachashota mafuta ndakutobvonga manje. Jackson renzara, Samson. Yes, masamusa. Awaita boa. Iwo ndiwagona zvara nhasi. Yes. Aiwa, ndosiketa kuti harodhura. Aiwa, ndosiketa. Handibuke, ndokupa hapa, wandigonera, shapo. Aiwa, ndokuti kudhila kawo. Bozve kuti. Chichi? Munozvidizvi? Vanhu vese vari chicken out. Yozo huku dzangu dzakandira. Dzabva dzabuda mumba macho. Inasa ndaona vana vacho. Zomadhamu nemuzukuru zvese zvaita get out. Ndara. Plan yenyu yakanaka. Boza handisi kuziva kuti zvii. Nyasonditsanangurai zvakanaka undizive kuti zvii. Ndezvi matendere izvi. Matendere. Chicken. Handeba bhi. Ndo chicken ini yacho. Yatoroveka raini. Apa takuendepa? Handitaranga kuti toenda tese kubhawa. Hazvina kuipa zvibati hatigoni kuenda tese kubhawa kabhozi ini titaure neni titobva tabaya. Komboti ndotoda kuenda nemi here. Hamusi kuziya kuti ndotori nehurongo hatiti? Handitoda plana. Plani munosara moita mboya kuno ndindauya panapa. Munoda kubata chi? Kwa musiye maisa mumba. Handi. Musiye maisa mumba zvo. Musiye maisa mumba. Senesa mumba? Konde zvangu. Aiwa, ndatoya neplan bo. Handikona. Stand. Handitika. Right. Solar panel. Handitika. Right. Iri. Siya iri ndikuratidze zvose 11 iri. Hard drive. Ripa Bluetooth speaker ishi. Handitika. Yes. Ibluetooth here. Amati maone. Right. Iri. Power pack. Power adapter. Power bank. Zvichirova kuti ichi chikachajwa ichi nesolar ichi chinokwanisa kubata moto. Zvokuti imi munezenge mangu chiridza kuti Bluetooth speaker. Mukadai so maconnect. Harizai baviki. Rizai tofamba tichiridza. Right. Hatisati tapedza. Hard drive rakadozara music. Wondere baba kumanya kumakompyuta ava. Exactly. Roridzwa nayo kumana veni. Yemalaptop. Irori rakazara music. Moto chikangochaja izvi unozara. But zvinhu zvinoda kubatanidzwa. Munhu anozvikwanisa kuzvibatanidza ndirust. Kungobatanidza chete. Ndiye anoziva. Hatiendi kwarasa katisataurirana zvo. Zvandinoda kuti muite ka. Apa mukandipa mari yacho apa ndiri. Mukandipa mukangoisa mukawedzera muchandokupa ine stand yacho. Stand yakanakira chero pamusoro pemba. Munongoikwidza.
chero pamadziro inojeka zvokuti mhepo ikauya haichati simudzi nesola yacho. Manje kana ukanitengesera solar isina speaker manje, isina bluetooth yacho manje. Aiwa bluetooth iripo radio kaika mukonekita kane bluetooth apa. Wanotengesera zvese ma drive manje. Amona iri hard drive mukanaona rasa. Anorida iso rinobatira panapa kana. Sande zvangu zvese. Ega. Topa ndiri kuti kanda kuya nemasini babo. Hapana ndinombonedza. Kasika apa muone kubatirei. Hapana chinodedzera mndara. Ona zvangu. Wane sound ipapa na baba mechanic manyera. Vanhu vese vari kuridza bluetooth, vanhu vese vari kuridza bluetooth. Ndindega ndasina bluetooth pana. Mimi makutorohwa nemusic apa. Handiti. Mune muchorohwa ipapa zvokuti chero muchiona fone makaconnecta muchiona madrum eCapital Studios. Sound inenge ichibuda ku bluetooth speakers. Ndabva nemukati mudhara pane kwandiri atomhanyira futi kwandiri anoshuta pane vanhu vari kuita birthday ndinotora mafotos. Kwazvaningina. Chi? Wati marikwa. Mudhara ndatiwedzerai muchana apa mungwedza 150 ndokumuwedzerai ndokupaine stand kuti atisatora nembe plus kuturika padenga. Muchavaka imba hombe mune muturika padenga. 150? Apa bigune ngonddzai. Akana. Dzai mi. Akana. Apa munenge matopinda boss tarisai bluetooth speaker stand nesolar power bank nepower ne hard drive. Iyo my big wazonovakwirira here mundaramo wangu achiti kuti baba big wandimundaramo nyedze chibage nemiwo munobhaizawo futi. Saka mora kuti ndomboita zvekunovakwirira mundaramo ndichisiya zvinhu zvekuti ndiunganidze mari apa ndimhanye kunoshuta. Baba iraina kuchigayi my big vakatoti mukaona my big wauya ndikwirire mundara. Aya makamera osa anikuona zvinhu zvakati zvebasa ndiratomhanya kubasa uku kune birthday riko kumwana mumwe uda notorwa ndingiri mafoto ndina unoshuta muchato mumwe urikoko. Manje varikushota 50 jiko. Isai mari ikwane mudhara kana maramba ndoenda nestand. Aiwa baba big stand eche. Ndingatonetswa nezvinhu izvozvo. Kana munganingirira ndoenda nestand. Hapana chinombonetsa. Ini ndikaona zvingaiti musagwadziwa neni manje. Andogwadziwa chiko ndinoda kumhanyazve. Komati munhu angaita zvokumhanya achikuudzirai ngwanda rakanaka kudai so munoda kuchema chema chi. Babhiki zotoita manje. Tonanga pabhawa. Handsamura nditaende kubasa here. Zvino mabva panapa mataura nyaya yekumba kwamaibhiki. Apa sandatenga ki. Hamsana matora chi? Sandatenga ki. Hamsana matenga ki. Saka asi haiwa apa mafoni. Chanoshandisa mari iyoyo. But dai watomanya kumbata taifura pamba pako apo. Jodi. Tonobetserana kukwirira mukadzi wako mudaro manditi. Toita kuti ningiri chibage chiinde kuchigara. Ndokwandona era. Ndikugara ndakamirirwa uku ndikuti ndikapedza kuchita mafoto ndina kumuchato imota ramba mutaura zvinanga zvekuti ndodini. Babi, andita zvisauni. Sabhuku izvo anova sabhuku. Variko vatoriko izvo. Handiti. Indatenga ka bluetooth kangu. Handiti. Right. Saka iyo zvino vozowani ndiri kuita noise ndichirwa Johnny Valigede, Johnny Valigede. Johnny Valigede, Johnny Valigede, Johnny Valigede, Johnny. Ndatovhunduka. Ndandafunga kuti vanotaura kuti kwai ndakakutengesera zvisingashandi kuna sabhuku. Ndikati wana ndigadza padare. Babi, ndakakutengeserai dhoo rangu remota kumba uku. Pamakagona zvo. Izvo hamsana mapedza uri bhadhara. Kubhadhara chi? Aiwa. Ndakadaizwa kwanzi Dororo. Dororo. Valigede, Johnny. Uchatoti Johnny Valigede. Unopengere. Unototema mama nengeni zvimuchero zvemupurazi redu utasekwewo. Ndingoti mwakula. Kula chikwe papa unopengerewo. Zvinorambidzwa zvinengeni izvozvi. Iwe wakayo. Sekuru vako vari kupi? Mudhara uya anenge anokarawo uya. Ina ndimuyisisini. Yo. Ibve papo. Unoita matepa mupurazi rababa vangu munomu. Ye? Rasa zvine zvese zvawatema zvinengeni. Rasa. Rasa bude muno rasa. Iwe ndokupinza matepa. Bude muno. Buda. Enda kupurazi rasekuru vako. Kuwa kwasekuru vako kumba kuredhi umba kwasekuru vako. Buda. Iwe. Uchandikoni iwe. Sekuru. Iya kan. Mwana. Murika sekuru. Sekuru Kachongwe. Iya kan. Murika sekuru. Good right. Very nice man. Iya kan. You forget to kubula sekuru. Abantu pa rasta. Pa rasta wedu. Vakumana kan. Mfundisi. Tokumurisa murodi sekuru. Aiwa, makasira sekuru. Aiwa. Andika. Iyo ndakaita lucky man. Iwe pa rasta. Ndakatengesera bluetooth neni. Iya re. Manje tsonda ne mari. Musada. Ndane mari ukarano vona ngwa neni. Manje zichi. Bluetooth. Bluetooth. Sinoshanda sekuru. Kanora neni ki. Mapala. Anona niki. Tobasa sekuru. Right. Umwana radio yayi zvakaite.
Ino bairwa I drive rineni ngi. I charger laptop. Saka charger laptop inenge ine ma music ose. Mukati mwe charger Anotosungirwa tamba. Tamba dzadzoka kuno. Anona. Saka tiri mwana wenyu ngane mai tagara makore mangani kopana vasingatore mafuta mai ndo madii mafuta ini. Ko saka tiri kugara tiri vangani vani. Yanti tingogara isusu tiri ini nemina baba na bamu na mai nini. Saka uri kuti saka iwe uri kutotaura kuti bamu nini na mai nini ndo wakatora mafuta. Saka ni mama ngatore mafuta ngamadini. Ungagotadza kuatora nei unogona kuaendesa kana kako katsitsika yake. Andiri kutora mikaka chizve se uchimutengera zvichienda. But rasta ndini ndakatasira ndi munhu wamwana muchandibatsira padambudziko rangu ndandambokudza nyaya yemberi kwechichi but une zvibari zvinodzidzisa mukadzi wangu zvembanje chiki chikumbeti yara. Unoona chi? Mukadzi uyu akaenda kare. Wanzwa? Job riri kutoti kuti adzoke. Pandinomupa grade ka achifunga kumba kwawo anobva atanga kufunga iwe. Yes saka hazvina kana basa izvo kuti mira ka. Unoona chi? Chandakafarira pamuri ka. Munorova lepo munomechesa nemudzimai wako. Unoziva kuti ndakabatanidza dzimwe dzimba dzemadhara kwete yenyu. Ndoibatana yakatobatana kudhara kuti ndaibatana yakatobatana. Job usatyi akarova atotanga kutogaya iwe. Aida kutoenda ndikatomudzora. Yes saka ndakaona kuti ndozvaanoda. Unoona kuti pamuchato wekana kumbopaona She Jesu Kristu pavakagadzira waini vanhu pavakadhakwa newaini vakatotanga kutofungisisa zvaitoitwa pamuchato. Yes zvaitoita mwanakomana zvaitoita kutoita minana vakatonzwisisa kuti ndizvo hazvina kunzi paabhema arasika. But rasa mana zvinoita kuti mudzimai unoputa foja nisingaputi foja. Aiwa anodzida ka ungamumanikidze iwo moto kana ichimhanya ukangoibata mabriki ka1 andinodona haangonzisiya. Wanoda kuvhunza rasa manje ka mudzimai wangu ndimutsira pana panyaya dzefoja manje asi kubandika kudzokera kubasa kwangu ndicha zvimatrack nonga unoziya. Ndoziva ndicha zvimatrack ndomba kutsirwa ndisi pangu zoti kondabuda zvinoita zeni. Aiwa anotsiurika. Ndiri pasta kudai hapana chinoramba. Mapasta zakuna chinoramba. Yes fama zvo zvakawanda ndokuita mwedzi wese ndipo. Amwe ndai mwacheta gurwa simba lidhi bangwe zona cheche jezi masvingo bhikita zakarombisa jerera hara chambe dare guru chimwani wa mashange mukore chikukuchi bhizi wabeta. Ndina zvo zvakawanda. Makafamba. Saka hapana chifamba iva saka manje ndokuita 3 months ndisipo mudzimai asara kuno kumaita zvefoja. Aiwa chimbomusiya yakadaro muno mumatepa ndakondrola vanhu vakawanda muno mumatepa nemechi yenyu kumechesa payembe aiwa kuseri. Katri pano pamabhigwa. Tola. Kuti zvokanisotera nyatera. Ndonyatsoigadzira. Mai manje. Vakurovere mumaya. Mai. Ndovagadzirira isinyaya. Kona imi pamnini. Kwa icho chirudziko imi chamunoita kumba kwenyuko. Chekuti imi munoti mainini vanorara pamubhedha, imi muchirara pasi. Excellent. Ndini wani murume usingatongi mudzimai zvepamunhingi zvodzvanyiri kubva musi wandaroora kusvika iyozvi muzukuru tikurara paizvi Pasi. Kwambuya wako Pambedha. Pamnini. Hakuna kuchengetedza mukadzi kaka kwadaro. Imimi kana muchirara pasi mainini vanofanira kurara pasi kana muchirara pamubhedha naiwo pamubhedha. havana hunwa so mukuramba kutotonga imba yangu isati kane 17 days. Aiwa handisi kukutongai pamnini asi kuti ndiri kutokudzidzisai kuti muzive. Pate pada kudzidziswa munhu era imba isati yane 17 days. Ani 17 days ndo wiki imba isati yane wiki. Ndipakuonini ndo zvamunofanira kutoita. muzukuru urara pasi oga vakachongo pamubhedha nomudzimai. Ndisana ndisadzokera kuno ndakutonzwa pamubhedha. Mai ndo zvamunotofanira kuita nini. zvoitwa kubhawa wadhakwa mudzimai akadhakwa baba akadhakwa ndonenge adhakwa zimanje handiti kwete indonamata kaini mwandaka kuma unamataka asi ndonamata ndiri munhu wemuchechi. Izvo zvendiri kuzvinzwa pamnini kuti munonamata zvino kana iko kuchechi ikoko vanofanira kakukudzidzisai vangakudzidzisai here kuti vanoti mukadzi waroorewa unovata pamubhedha murume waroora mukadzi unovata pasi. Ndochisande ichocho ndochisande ndogona ndinoni chisande arinde. Kuchechi kwenyu kwakaoma kune chisandarinde chakadaro. Zvino ndoda kuita maintenance anomaintaina mukadzi ama ndokuti bvudzi rake nokura kwaraita ndorirukiza ndomupekera matrauzi achanga achirova ava kupfeka bhutsu dzemutodo chacho ndokuti achionekwa murenyi munomu vanachana vakachongwe vakarova smart
Vakachongwe vakarora mukadzi akari simatiti. Kuite zvori kwai kunonzi. Uya munoti maintenance ndoipi? Unofana kugara wakamaintaina mukadzi. Rai rese rimuone. Ndapanoita vana. Handiti? Unofana kuti vana vanga vafanana nenini. Handiti? Ndani kachigara chikufunga. Kunotedza kuti tadza kutengera mukadzi kana mapoti. Majigs. Kana mafrizi jawo nenguva ino yekunaya kunguva yekunaya kweda ambulance. Ndichakutengera ambulance. Mundifungidze ndikutengera ambulance yokuvanda mvura. Mazviwa. Unonzi umbrella. Ha? Unonzi umbrella. Sambreni. Sambreni. Ha, sambreni ambulance zvimwe chete. Ani ndo umbrella ndiyo kuvandisa mvura. Aiwa inonzi umbrella sekuru. Yenzi? Umbrella. Saka inini neuitengete torasika tiri vaviri. Machi inonzi chi? Sambreni. Unonzi umbrella. Umbrella iya mataure ndiyo. Babi gwende. Baba big vabuda. Dai vanga vatoripo pamwe vaitotibatsirawo panyaya yekuti munoti mumwe unovata pamubhedha mumwe unovata pasizvo. Kwemi kutadza vane kuti umwe unobuda mwazvisara. Aiwa izvo ndezvekuti baba vanenge vachibuda kavachinotsvagawo zvavanotsvaga kuti tidyeka kudai. Ndo panotobva kudya ikoko kwatiri kutodya ikoko ndova kunobva vakubuda ikoko vachidzoka. Izvo ndo ndakadhakwa vharufu yorusa pambedha paya ndine muenzi. Pandaive ndoga paenda zvandikakanganisa ndoyanika machira ndoga ndezvopa mwana umwe munhu basa riri kwayanika machira hamuzvoni Anotojaira izvozvo kana awana zvirizvo zviripo. Asi makagoni takata makorokota ndo makorokota. Zvinoka makorokota acho ari kurasika ipapa baba munina. Ndo pari kurasika makorokota ipapo kuti mumwe pamubhedha mumwe pasi. Mangwana. Tupinda kutown. Inosara pamba iyo. Usare pamba. Tuenda kutown. Mangwana. Mangwana tukuenda kutown madam. Ndonokutengera hembe dzose. Zvose nguva ine kuna. Takutengera mukadzi wangu mawaipa. Semota amozvaka mota ikaniwa. Indanga kuzviwaipa kule. Kamugezi kumeso. Mota ngozviwaipa kumeso kuti. Mukadzoserawo. Mukadzoserawo. Matopedza kuwaipa me matopinda. Koti yacho yapera here unotiwedzera. Unotowedzera kuti izvi newe chikomana chepano. Zvakaoma. Asi kana madzoka zvekutaundi ikoko. Motogadzirisai papa pekuti mofana kurara pamubhedha mose. Kwete kuti muzukuru ndiyo yachavata pasi. Imi movata pamubhedha nemudzimai wenyu wamunenge manochenesa muchigadzirisa zvese. Kuenda kutaundi. Nemukadzi hakukonzeresi kuti kwai vanhu vanorara pamubhedha. Zvoonekwa kwai vakachongwe veti. Vanorara nemwana womunhu pamubhedha. Ndo chaizvo zvacho zvozvo. Doro ndakatorisiya iwozvi. Pandatanga kufamba nababhiga. Saka izvo zvese munhu akaroora ndombomira kufamba nababhiga. Ndakanda kutodzidziswa achitendeukiswa. Ndako mwana matakudhara ine. Asi ndiri munamati. Inda ndatotirege ndikudzidzisewo bamunini. Chijai nyaya. Dai muri vamwe yeso makutotaura chingwa chatatenga. Havakachongo maita basa. Matenga chingwa chetii nemuzukuru wenyu. Amona. Ndiri kubvisa mari yechimbazu. Yandakambazura iyozvi. Yokuti zvamo zvati sekuru abhigi uyu. Vakandipazurira mari nambuya. Wow. Yo mari kana yodiwa iyozvi. Chingwa yedu tiri kudya ichi ndiri kuzviona kuti chingwa tiri kudya matenga. Asi izvozvo kadambudziko ndodataita kuti tigadzirise. Toriona. Iyo spoon yenyosara netii sei. Ndo zvairi kana naise ku. Inongosara netii ndienda konzonga ndapedza. Zana basa izvo. Patiri kuna chimwe mwana. Saka takambosuduka kubva kumbaura namagura namukoma uya kuzama kuti titsiurane mai mwana. Zvakuita zvokusvita foja mai mwana wati kumbomirawo mukadzi wangu. Unozvisi kuita ere mukadzi? Ndozvatapfirawo. Kuona rumbotukwa namukuru kana mai guru ngowatuka uchita sei zvimbozisika chichimboitika mukadzi wangu chichimboitika. Ndinotenda Mwari kuti ndogumira mukutuka. Ndaitosiya ndavakwatura vese vari 2. Bati mukadzi wangu zamutsura kuti fodya ika unasiya kana. Ona mukadzi wangu ina ndipuchi fodya ndika iwe unoputa fodya. Handisi kuda kuputa fodya. Fodya ndiye vanhurume andinoziziva ere. Vanhurume ndepapa unyonzi murume tipachii. Hapana pana munhurume but fodya yangu. Aiwa. Ani ndotopute. Bati mukadzi wangu ndotonditita zvakanaka iyoyo. Kana pasinayi. Handikwanisi kuzvikontrola. Ndotenda ako rasta vakatoya nezvinhu izvi. Bati una kuti mai guru kusira zvokuti wakashiva kuti zvemafuta mumba manje ka. Bati mafuta? Washa mafuta mai guru mba asiziva zvimufamba sei because
kundudza zvemafuta ndoputa mafuta ewa ndonibvunza izvi vanjezi kutenga nei alright mukadzi wangu nemari mari yayo waiwana kupi ndakabva nemari ndotaura zvemafuta zvenyu hameno kwawakaisa mafuta uri kuziva ndandipute mafuta kai but uona kapamba pavanhu manje kapano panonetsa vanye mukadzi zvoite ungaita zvefodya manje hapaiti pamba pavanhu manje aparoputira fodya kana vachiboye kare nokuti ndikuputa fodya pamba pavo ndavatakure dzimba dzavo voenda nadzo uko ndosara ndichiputa fodya kandapedza vozodzoka zvinozoita ere mudzimai ina ndinei nazvo ari kuboye kare nazvo ngaabuda aende chii mukadzi akutsiura ndiwawo ukwana chidaisoka uri munhu wandinoda iwo ndiwakanimanikidza kuya kuno ndasingadi ende saka ndinofana kumbonawo hama dzangu kana mukadzi ungaona majoni ozoka wati wamukovhi ndinozobuda manje ina hanimbosiyamba ndiandiregeri but munhu wandinoda kuda kaupenyu hwangu mukadzi ende pandaka kufimba vari munhu wandaitoda chaichai but unozvava kundiita panguva dzimai zvichabudi manje wangoninyengerawo nezigonyeti rako iroriya apa uda kundiudza zvembanje iwo wakandona ndizvitsva mbanje dzangu andautanga kuputa mbanje kunoku kai ndoziziva mudzimai wangu saka iwo ndisii chero karora mukadzi achapinda zvisizika unogadzopinda maranga Nya unofana kuita zvinodawo murume because apa usandidzidzisa mukadzi wangu. Kubva chiri Jona usimbonidzidzisa kusvika kuno uri munhu. Iwo unonzwisisa ere? Iwo unonzwisisa. Ndisiye ndakadaro kana iwo wabweka nazvo pick and go. Unotakura kakashanga ndibeka kwakaya nako woenda. Vakazangana unoputa fojo. But vazhinji vakadzi vazhinji vari fojo manje asi pavarume manje. Zvinogara basa izvo. Apa tinoona basa racho hausi kuita hapana chimwe chaunopita ungosira uchingopute mbanje uchingata izo mbanje izo madyira unoita chikafu mukadzi wangu kurya fanika harurwa kudaro. Kupedza rofu rese kudai ngoti afanika kumana muryire ruzivo unoita mukadzi wangu unochitondinyadziza apa chikafu chatina kuya nacho hapana chatirumbotenga tinga na mari but unozwa kuita mari kutinga mbanje rumboiwana kupi. Iyo musoro bhangu kaiwo ini ndakakurira kumatapi kumbare kwandaizviitira zvinhu zvangu ndichidyira apa uda kundudza sina basa but upenyu hwokurorwa noumhanza zvasiyana iwo chibhanguzewo uzive zvauri ndokudza ndafamba kwese kumabhawa kwese uchihodhisira vanhu doro kusouth africa kwese uchihodhisira vanhu mabhero ndichizviitira zvinhu zvangu yamhosva kozvinonzi ndondauya kunoko apa mukadzi wangu kapanyari pauchanditire saka ndakatorora bhawa chaiya because nyaya dzako dzeseka asi iwo sokuona kwako ifunga ndaishawa mumwe murume atinani here mujose nechemberedza ndozira dzese zvin'ang'anga zvirimo ndaishawa murume chaichaiyo pasina nzi chaichaiyo iwo musoro bhangu kwaniwo wauda undiponiwa manje uri chaichaichi chaichaichi nobhowa stereke iwo musoro bhangu uzivo zvauri umwe ndikashawa rume ari nani hapana ngangadza tisingazive mujosa mese uda kundudza sina basa udondudza sina basa yo musoro bhangu nhasi ndopa wakundudza izvozvo ute mushe wachibhangudza mai muzvinye halo mai muzvinye mai mwana iwe uchisiya kumba kwenyu ukaenda 25 December ukarega ukati 1 January New Year ukarega ezvinoti akanzoti udaenda kuchikoro uda kuenda kuchikoro kwachona uchindisiya usina kundiroora ndaifunga kuti zvikoro zvese hazvivhugwika nekorona nhau yekorona ezvinoone ndokuroora sei ezvinoone nekorona yakatekeshera nyika yese iyoyi zvikoro zvakutovhurwa korona yatopera kuchisina korona aiwa ini nda kutoenda kuzvikoro manje ini ndosiya ndakuroora ndokisa pamba pedu zvoita sei izvozvo utosiya watondisiya kumba kwenyu ikoko aiwa izvo zvazviti izvo zvazviti yadzokera kumba kwenyu apo noindepiwo kumba kwedu apa iwo nda kuenda kumba kwedu apa una bhega una hembe udai nini here kana uda bhega here kana kuti udai nini ezvino korona iriko ezvinondikwa ndikuroora apa hauna kana kuita sanitizer hauna kana chepamuromo apo wotoda kuenda kumba kwedu apa hauna kana bheg iwo enda kumba kwenyu ndakuenda kumba kwedu nakuzara kubirwa bhutsu musataure kubirwa bhutsu ya chami mafungata munoti living makabirwa Kachongwe vari right ko ndakanzwa kuti makaita accident makanzana kuzvese kumaraini kwedu zvazara nana mai mugariri uku ndatofamba sembiri yecovid saka imimi sachairman mukati mbiri yangu yekudonha kwemota yafamba sembiri yecovid baba vanga vasipa ava vakatosvika nezuro ndichitovatsanangurira nyaya iyi mukadii kuzondiona ndichidzoka izo December unonzwanza Vakachongwe tokudai kuno November kuoktober kuno dzokai nemakamera ese makamera wanga makamera akazara mubhasikurumu nemuzukuru zvanzokai ndichidzoka ndatoda mwana mukoma wangu kweko zvikanzi Vakachongwe buyai kuno ndobva vasvika achindipa honda fiti zikanzi teverai kuzvombe vasikandiko ndichisvika kuya mota imanya yanga ya season 3 apa girimbi uri kutobigwa kuno mukova giringo uri kuvigwa futi kuno kuharari kuno ndo pandakaita speed yekuskidha nemota iyi ndichida kutovigwa ndo pakaskidha mota
mota ndokuzindizadza zheve dzose dzakatanga kubuda ropa idzi indopa ndakatofentera ipapo ndasina kuisa belt lake ndasina kusungirirwa ndopa ndarova screen nepapa ndoporwa screen ya ndokubuda kudai ndokuenda pashi ndobva vandiisa kuhospital wemukwekwe ndobva vandidaridza mugweru ndobva vanosvika vachinondibaya mastiricha pakona pese pakasona mastiricha dambudziko rako sawira chirunguno chidasa uchizive anonzi mastitch but vakanyora mubhuku kuti mastirichi vakanzi mastitch asawira yakaitika makavhiringwa musoro ndosaka musiri kuita sei musiri kufunga zvakanaka mawedzi iwayo muri kurasisa saturday mugovera sunday handitauri monday ndobva ndazitanga kutaura ndobva ndakasoniwa kuchipatara ndobva vandisitiona pesa vakandibayirira mastiricha anonzi mastitch sawira mastirichi apa here ndandaita raini rese nyika yese yangazviziva pamatv pamaredhio pamanewspaper pamaredhio zvikana vakachongwa ngafa handiti aiyo zvaita zvinhu zvakanaka ndichaona nyika ino yese ndakapfeka marest in peace mazembe angu rest in peace ndobva ndabva ndisati ndafa ini ndiva ndaenda kugoko kunoona vanagogo vakandlera ndanase kuba basa rakandlera ndikati handichaona vanhu vakarova marest in peace but hapana ezvo ndadzoka kuno kuva muri machiameni hapana kana kumbopfeka rest in peace baba mwana asawira wenyewo mukati dzichiriraitinenyaya yetsaunaka chinonzi rest in peace asawira zvinoreva kuti zororai murugare saka taigopfeka kakuzororai nigare vanda ndatoti kataura kuti kukadoma ona bhanda yaking size nana murewa nana uyu mofatek vamachatopfeka futi rest in peace ya marest in peace ya paredhio ndandatoti paredhio pamatv pfekai Kachongwe rest in peace rest in peace tinopfeka mafa zvakaita genius akapfekerwa rest in peace atofa saka ini ndaenda ndafa izvo nguva yekorona ino makamera angu arimo mubhasikoro ndaidii ezvo apa futi havana kupfeka covid kweiko kuchipatara kwamakabva kumasina kusangana nevane korona vane korona zvino korona ndaigotesta vanhu nekugwara kwandaita ikoko kosai musina face mask zvino iwo zvizvi ndandakasunga muromo nekubhiridha kwandaita ikoko nekabhiridhiro kandaita nekutsauna yandandaita baba mwanaka ava Kachongwe vakabva muchipatara taurai zvenyu vanogona kutipa chirwere saka zvandakabuda muchipatara zvakanyorehwawo ndakabuda necovid-19 munenge makasangana varungu masope ikoko chaina futi ndakamboya necovid-19 izvezvi mutomukanganisa mwana nedziwa dziwa iningi chikosoro chemvura yemengo yekunaya kwemvura zvese zvakangobatana pamunhu wani ipapa hatibve nawo munubvepa tiri kubva edu pachikorapo kunoita nezvemagetsi saka mamakamira ndikafa ndio motanga kudzifambira nyaya dzemagetsi pachikora naye Kachongwe taigoda kukuudzai juraho rese randakasiya ndaisisa makaisisa magetsi makatanga kuita zvemagetsi ezvo juraho kutaura zvejuraho magetsi ndakamadzidza pachikora makamadzidza pachikora zamuri neuyu yakanaka paprimary peda ndakadzidza magetsi ndakaenda ndaudzwa kuti paisiwa transformer ndo kunoona zitransformer riya ndo pandakadzidzira magetsi ndodzidza magetsi ko baba mwana asawira wenyu dzakutotenderera shuwa kuenda kunogara mumba Kachongwe kusvika pfungwa dzadzoka panzvimbo iye dhokita wacho kuti aigokuburisai makadai kuti zvigodiko ndenyile munoigirwa zvene vana venyu vese vari kudiaspora vaya pangashanga kutumirai chikafu imi mukati vakachongwa vakaendeswa kuchipatara kana kuti vakaendeswa kulebha emadzimai yei vanenge vakaenda kulebha yavanhu vakazvitakura kana iye dhokitayo angabvise munhu ari kugwara isiriasikai baba mwana ndono serious matter one kuti ndakadzidza pachikoro kuona transformer kudzidza magetsi here naye Kachongwe ndo panobva magetsi zvino ini ndikaona adapta ndadzidza magetsi ndikaona adapta ndadzidza magetsi izvo zvazvenyu ndakaenda kumusha kugokwewo tikanobikigwa doro zvese zvainzi zvichandiuraya zviya takazvigadzikira pasi tikakumbira mwari kuti mwari ndioneini handitika saka izvozvo zvakufamba zvakanaka zvenyu zvoda ndife muraini muno munonyepa iyo zvizi zvakudai kwakurunzi ndakapiwa mutomu changu wokunyatsogara chau chacho muzana ndaipinda muzana maipinda 100 years andaipinda but ngoti ndakagwara saizvo ndakatoenda kugokwe ndakaenda muina musha zvinhu ndakazvigadzirisa zvose edzo ndabata mweya wamugabeni mabata mweya wamugabe inini ndinda
kugara panyanga. Ndenda kugara namai Mugabe blue roof. Nduda kugara namai Mugabe. Vakandidzinga ikoko kwazvimba straight. Apa tichati tikutaura Kwa Mugabe. Asawira pfungwa neropa zvasangana. apa atisi kutaura nemupenyu. Woga. Apa atisi kutaura nemupenyu. Yaimvisaka mupenyu. Ini ndomanya paninga pachechi. Momanya pachechi. Ndoda kunoona kuti havangandipi basa remakamera here rekushuta izvi. Aiwa imbonoshandirwai kuchechi kwete kunopuwa basa remakamera. Vari kusanganidza doro Mwari mukati zvaPresident Robert Mugabe zviri pakati futi panyaya dzavo dzese. Ozoya kuzopidiguka njere dzavo dzasangana neropa manje. Dzasangana urupi neropa kwedu tinoti urupi kababa mwana urupi neropa. Ndawezo ndakafirwa namukoma giringwa ndizi. Ndandanyarara. Ndikafirwa na ginimbi. Ndandanyarara. Inde kupinda mutsaona imomo. Aiwa. Aiwa famba Satana Kachongwe. Satana. Mati brain zangu dzaapa kanaka manje izvo. Adzisati dzanyatso. Dzagadzikana. Zviri kuda mavhiki mairi matatu. Saka imise vanhu vane brains chiri pamwe chete. Handitika. Mosara muchibata indomboita pachecha. Imboendai kumasoro. Unoshandirwa. Vanomboshandirwa baba vane nhamo kuti nhamo. Pane basa apa. Nhamo tsaona. Zvese nenzara zvese vavangana baba zvasangana. Ndokugona kuna bhuruwa kwanoziva kuti bhuruwa pane nzara amuka kusenseni. Haya plus yakaroora kwa mukadzi wake anosiyani amubvongera. Sawira. Taimuka. Sha. Natsogeza kune corona virus. Corona virus. Mazara zvizo chisvike pamba pemunhu ka. Geza maoko. Saka kuti iwe urwanda geza maoko kudarika pirato apa uchindigeza sanitizer. Ndo kuti tikutengeze utano kuti. Iwe chekudya mberi utano kuzoya mashure unowere. Atingatangi kuchengetedza utano zina tsatsa. Ungachengetedza usina usumpenyu. So chiwe uzoita chisarana sanitizer yako. Swanga ni misra sanitizer ndinokumota kudodla. Umisra sanitizer. Saka ni sanitizer yako. tingadaro here. Andingambomirize sanitizer yako iwe. Saka ni sanitizer yako. Ndikala sanitizer. Ndivisa sanitizer nokugara kwatata. Saka ni sanitizer kwati mirize sanitizer. Amundi utano nga. Kone shamwari ndakanza kuti wakarowana nemurojo wako ndikachongwe doro nomukurira ndakanza makarowana kai zvandinoitirwa nakachongwe akasvika zvake ndakarara kwaitonhora kwakusvika kwakubvisa bhachi rangu ndobva ndanyarara kwakuenda padhirezi rangu ndobva ndanyarara kwakubvisa bra rangu ndobva ndanyarara zvaanoshura nhevedwe saka kuri kuti kachongwe aikubvisa bra wakarara ndandakarara sikanasa ana kuziva kuti ndiri kumuona manje zvakazoda kuti aende kunobvisa taiti manje ndopa ndakabva ndamubata yezvo saka kuri kuti kachongwe aida kutokurepa aiwa anga asingade kundirepa munhu angati ndauya ndawacha hembe dzangu inini osvika kuti bvisawo hembe dzangu achikanda pasi dhirezi rangu akakanda pasi oti anzi ndindakagadzira waya pamba pangu paanolodya otaura kuti anzi waya ndindakaigadzira zvine basa rei shamwari zvino zvokuti ungarovere munhu here zvozvo waikutora hembe dzako wowacha shamwari ndachiti pamoka wabviswa hembe pambedha wakararamba mako ndakamurova ndakamugadzirisa ndonyaya ungadiudze nyayo isina kana nebasa resi kana dziri chokwadi kuti live is hygienic aiwa wakashamba rebus jet hafu yamuri kuita sekuda kuya sekuruka hakunaka muri kuwabata kafu iye hafu yekuti waramba chaiye chaiyo maitiro amuri kuita iye shuwa hafu yekuvaramba iye unoona sekuru rega ndikutaurire shuwa zvoda kuti wanambuyaka hazvina masoki acho mberi yakatsva maganda kudii inoda rudo kuibeko kumusana kumapati kuti muchato kumachechi uku muchinofarafara onayo andimoona kumabhenji ukwekuyewo ndopenga ndenda nambuya vako kubhendi kuti yasmalls yangu sekuru kuti chiko sekuru iwe smalls ndoenendwa naye kunogocha kubhora kunoona mamovie kutengera muchikenini muya kwete kuti nditore kuya vako nedhirezi gwako kwakasvika kuno sekuru ndoenda navo kuchikenini vakanga savhunduka vanhu vanovhunduka vachivhunduka chii kuti ndavaene chembere unotenga mini negogo mopfekedza mini ngirikini gogo iyoyo vanobva waita unoziva basa rambuya vako ndere chini taure basa rawo basa rambuya vako ndere kuinda navo kurufu kuti ndoonekwa misangano yekuvillage nekunoroma kun'anga kwetako Iwe nyaya yekuti madhamu wangu kana vauya panapa unotaura zvisina nebasa rese madhamu vapi? Madhamu wangu anouya panapa waziva tazvisinawo seinoya panapa iyi munoda vakababanga munoona kapanze apo ka pane mota iripo apo yedu siyo kuti inofanira ichitotibatsira kuti tifambe zvese zvatatichita pano but mukuti inokoda zvinhu zvishoma shoma matai nepari kulika fuel chete totanga tofamba
Ivi munoda kuimeta mota iyo pai munometa small house. Every day munorowana panapa ndichibate majambanja nyu panapa. Pama small house ka maite mutete. Chimbosiyai vamwe vadi vapinde ipapo kwete mimi hai mimi nada. Mayewa sekuru mushono diko sekuru. Matete mchata atosvika kati. Mongwadza sekuru kumona ungatanda chakwanisa uchatenda handisi mandara sekuru. Hata chakwanisa kuchata nione kuti hausi mandara. Ndiana akaudza mukomana wako kuti shuga yakavurwa nomwe munhu ainaki. Ndiana akamudza shuga yakavurwa nomwe munhu aichapi. Handizivi sekuru zvino. Shuga yakavurwa naNorman Sipiwe Simba Booster. Tonderai. Tichaona panganai Richard. Shuga inongona kachete. Ozo, chongoda maisira akaona shuga. Saka akakurambira izvozvo ruwa iyi. Sekuru zvinorwadza. Ngaatore shuga agone kurunga shuga. Chakangodiwa chete kugona kurunga shuga yako. Kwete zvoruka munorambira munhu ruwa izvi zvokuda kurambira shuga ruwa yakavurwa. Zorambirwa shuga yazo shuga yakavurwa. Ngaatore shuga. Totora muchato yozvi. Ingani shuga dziri kudyiwa nevanhu dzavanenge vaziva. Zivi sekuru zvinorwadza. Ndiye ukataona shuga yakavurwa nomunhu. Handi zvinomuona ikoko. Kana kuita zvamuchato izvo nokupa shuga yakavurwa. Ndiye ukatanga kuita shuga yakavurwa. Yakuno. Oh, you have something? Ndakuigira sadza iyi. You have a condolences. Ndakuigira sadza, sari namuriwo. Saka wandivigira sadza racho ndini. Kune shiri dziri kumamiro kana uchidya shiri. Kune shiri? Inini zvinhu pazvinhu zvese zvinobhuruka chandakatadza indege. Pazvinhu zvine makumbo 4 chandakatadza itebho nechera. Shiri ngadzido. Ora isaka obata ndinotora shiri dzapa. Ina andipromisi. Chandakundikana chete pane zvinobhuruka indege. Chete zvimwe zvisengorowa. Pane zvine makumbo 4. Chandakatadza itebho nechera. Azwa. Sawira kurumidza akasadza riri giva time ngakomana. Tita fast. Usarega baby chama kutonhora zikaita. Kana wangu wakupinda masasa unongonifonera ndani chikuto. Thanks. Uyambonitsisa please. Ana booster. Baba. Iwo unorara muno mukitchen. Uri kudaidza bebhi rako muno mukitchen. Kuti uzodzisirwa muno mukitchen. Uri chimunya ere iwewe unodzisirwa muno mukitchen. Baba chimorega kundikorokodze brain anditi. Muno mutofana kuti tikabvirani tiri pano pamusha pano. Imi mene chikabvira muchirara mune small house yenyu. Mondikabvirawo ndichidini ndichidziswa musikana wangu muno. Kuradza kukuda sawa ndokuda nemoyo wangu wese. Chokwadi. Zvekuti iwewe sawa unondibhohera chinhu wani. Unoda vakadzi manje Kachongwe. Unoda vakadzi. Niwo unoda varume. Inini handidi varume. Iwo unoda vakadzi. Niwo unoda varume. Ndakukuudza manje. Vamwe varume muchafira pakati pemakumbo sengoma. Vamwe varume tichadi? Muchafira pakati pemakumbo sengoma. Mai ndinondira kukuudza vamwe vakadzi muchafira makata samudenga sesola. Muchafa wakata samudenga sesola. Uya beji. Uya beji nandiva. Wambona muno munoya muno every day wambona mune murume. Murukuru waka bushbang. Bushbang echi ndizadzwe tsine zvangu ndadi. Handiende kusango muno mbama. Uchafira pakati pemakumbo sengoma. Iwo uchafira wakata samudenga sesola. Iwo buda. Vamwe vakadzi muchafa makata samudenga sesola. Kana mimi mama wangu ndomo wacho nafuti kana une brain utonzwisisa. Uchafa pakati pemakumbo ndipo uchafira sengoma. Chendzwa booster baba. Ndoda kutuma kuma groceries unonditengerawo mapiritsi ndenge ndarohwa nemararia. Kurohwa nemararia? Baba, malaria izvizvi. Baba, why musingafambidzani netechnology baba? Izvi zvitasa nyika yese pasi rese. Vanhu varwara nechirwere 1, corona. Imi ndo mega muri 1. Ndo makurwara nemararia muri 1. Baba, even kana vanhu vandoona nechidonotenga mapiritsi acho. Andingazosarosekwa iri kwandoda mapiritsi emararia. Izvi zvizvi vanhu varwara necorona ndiri kwazi malaria. Tiri kuti gweru muti gopo. Saka atakatosiyana. Rega mani. Yadai matonitambidzawo zvenye kana kuti poto intombovidya zvangu mangwana ndoti ndikunze kurara domukira. Uda kumukira kupi? Uri kuzviziva iwewe kuti masoja chaiwo vari zviri kunzi garai mumba, iwe uda kumuka uchifamba, uda kufunga kuchinde. Domukira kurara baba. Ndimona mazuva nayo corona iyi hapana chimwe chete chadomira kana basa zvaro tichaita. Kusiya kwekurara chete sadomuka kuma past 4 ndobva ndamuka ndobva ndarara zvako. Sawira chiwo sekonge benzi. Ndonyadza nokumakira zosekonge benzi zo. Chii chikusekeza? Asi kurongedza hembe kukusekeza. Ndikarara pano nonakiro. Unakiro nechinza asikatoti urare panapa pamba pangu iwe. Chikusekeza chii papa? Kuchechi munhu chiri kuenda? Chiri kuenda unokona nezo ndakarara ndanamata. Ndakasiyana newe konorora unonamata. Asina kurara sina kunamata ndiye. Iwe? Ndinganamata ndiri kusuma house ndopenga. Unopenga kusuma house yako ndiani? Iwe? Kachongwe uri benzi wazvinzwa. Chiro mwara chikoti kwaenda zourara ndanamata kuchihure. Ndikanamata kuchihure ndopenga kuti akakunzwa chizoneti kuti ndiri suma house yako anoti chinda kuti uri sawira wangu. Saka akusi kusuma house kuchihureka. Ndikanamata kuchihure. Uri sawira wangu taura dzimwe nyaya chinja nyaya. Inini misombode yako ndonomwira kudeni. Ndo zvinhu zvekukupengesa ndodensi nakukupa. Inondine dzungu futi chanda. Hando wanga uchitende. Hando wanga uchitende. Ndichitenda chi? Iwe nena pano tenda mwe ndiani? Hando wanga uchitenda happiness. Iwe ndokuramba uchiuya kuno kukuramba. Hando paunonyatsokuona kuti vakadzi vese vane madzimai vari kukwara nehappy.
ukazoita vakadzi vaviri vatatu unokuwara nehappiness. Une vakadzi vaviri vatatu irenge unokuwara nehappiness kana une 1 unokuwara nehappiness. Futi ndinopenga. Inini ndikaona ukaona futi ndikuti uyakumba kwangu. Iwe kuramba uchiterera. Chiranga kutumwa. Uchandirambisa nemufesi wangu ndakamuta ndirusaura wangu. Ari kukutadza. Ari kukundikana. Ari kundikana chini. Nakachongwete ichifamba nebhora. Ari kukutadza. Unopenga. Munhu asina hana ndokumakira nyaushaya hana iwe. Ndakutota una hana ndezvedu tito andichadi. Iyo corona idai iri kudiwa vanhu ka. Ndaende saiona murewa muri 2.